hazvina kumira zvakanaka. Nawe 2030 vanhu vanomboitorera pasi, but panguva ino yasobuda pachena kuti VP Constantine Chiwenga hapasisina kana hwani zvake waakutrasta mubato rinozikamwa, bato rekutonga the ruling party ZANU-PF. Sadapinda mashoko nemapictures ari kusecurity ari kutendera ari kunyatsoratidza kuti VP Constantine Chiwenga akadzidza lesson, akunyatsokuziva kuti mubato hamuna shamwari yake, hamuna hama yake, munhu natsa rwako chenesa rwako. Sadapinda mashoko ari kudanyurwa panguva ino. Tobva subscribe or like on the bell icon. Pane mapictures akatenderera seamuri kuona mukona VP Constantine Chiwenga kuti with the previous cabinet meeting VP Constantine Chiwenga senguva dzose vanofamba newater bottle yavo newater glass ravo, aiwa vanofamba zvekare neflask yavo, water bottle yemvura, flask amene inenge nedrink or tea, we never know. Panguva ino sezvamuri kuona in the picture achizvidirira, but mawater bottles anenge aprovidiwa havabati. BBC inobudanyira chiti Chiwenga doesn't drink water given to him at government meetings. He is now going with his own bottle of water. Addressing a cabinet meeting today, he did challenge ministers to critically reflect on how far their respective sectors had met the set targets. Ndopashwa ruda panguva ino yatinogwa kuchionekwa kunzi VP Constantine Chiwenga panguva ino vakunyatsa kuchenesa rwavo nokuda kuti vanyatsozikana kunzi aiwa vakambopukutiwa zvekare, vakapotsa vaenda, vakambofemedzerwa mbichana, and now akuziva matactics, akuziva kuti aiwa pakadai pakaregeredza unoenda. Ndomashoko ari kuda panguva ino yatikaona kuti even the opposition leader Aribwe Nelson Chamisa akauya mashoko akambotaura kumashure again. People they started reflecting achiti aiwa kuma meetings kwamunoenda musangofarira kungodya zvese zvamunopiwa, nokuda kwokuti ndo munoshandisiwa mamechanisms ekuwisa aiwa matargets avo. Imbotore mafukuro eimotudi pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, subscribe or like, chit on the bell icon.